pano patiri ndio mugwagwa unoenda kuGrand Reef airport yaizikana kwazvo uye iri kuvandudzwa neurongwa hwehurumende pasi pemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa. Basa rekugadzirwa kweinterchange ino richaona marori mahombe anobva kuBeira akananga muguta reHarare asingachakwiri nepaChristmas Pass apo paizivikanwa kwazvo nekuitika tsaona dzakawanda. Pano pandiri pachaitwa hochekoche zvakare yeinterchange kuita kuti basa rekufamba kwedzimotokari panzvimbo ino kureruke. Nhasi taona Honourable Minister Mhona pamwechete zvakare naHonourable Barbara vachishanyira nzvimbo ino kuona basa riri kubatwa rekugadzira chivakwa zvikuru sei cheGrand Reef icho chiri kuvandudzwa kwete nekuda kwechikonzero chekuti kune hlanganani Tourism Expo iriko kwaMutare mukati memazuva mashoma, asiwo nekuda kwekuti basa rekugadzirwa kwemugwagwa rinokosheswa kwazvo nemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa. And above all, to thank our great leader, Comrade Dr. Emmerson Mnangagwa, for availing the resources. We are witnessing great wonders, great exploits. Vakamboya pano vanoshamisika. Papa but I even said yes, historically that's where it's very unfortunate, even given the time that our colonizers were making use of this space to bomb our innocent souls across Mozambique. But we want to change the narrative. With the advent of the Second Republic, we now want to convert this into a masterpiece. Pamanzwa, you heard about the runway, but it was quite a narrow runway because of the veg Pamanzwa engaged Pinda HUH block. It is our job to market every attraction in the country. We have been having a lot of questions about Manica land. How can we access Manica land? Ministry of Transport and Infrastructural Development is the one that leads to accessibility. So, Minister, this is a job well done and a job that we applaud as your counterpart, and to say we are going to market this airport or this Manica land area so that people come. Accessibility from the roads, you are doing very great. Now accessibility by air is here in Manica land, as well as the railways. I'm sure we are going to go to the railways. There's a train that will be also starting to come for passengers from Harare to Mutare, starting from the beginning of this Sanganai exhibition. Honourable Minister Mhona vachiparura basa rekugadzirwa kwemugwagwa nzvimbo dzakasiyana-siyana dzosanganisira muHarare pamwechete zvakare neBulawayo Ngai Road, kureva kuti mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa zviro kwazvo havana dunhu kana nzvimbo yaunosiya panyaya dzebudiriro. Love more muchakandiona amasunungure via.com Mutare.